Mbeu yechihure inosimwa musati maakudanana yozomera kana maroorana. Ngatitarisei masaidhi ese, saidhi remukomana kana kuti saidhi remusikana. Uri kuona picture irapo iyo. Musikana anenge akadanana nemunhu zvekusvika pakumupa muviri wake, zvekusvika pakuwachira mukomana iyeye, zvekusvika pakubikira mukomana iyeye. Bhondi rinenge rakagadzira vanhu two ava haridambuki nemombe dzaunobvisa uchiroora musikana iyeye. Haridambuki nekuchinja surname kwaunoita musikana iyeye kana uchinge wamuroora. Hapana chinoitwa nemurume nemukadzi chaanenge asina kuita nemukomana iyeye zvinoreva kuti zvinenge zviri nyore kuti vanhu ava vazorara vese futi kana iwewe uchinge wazoroora munhu iyeye. Todzokera kusaidhi revakomana. Chinoita kuti munhu azotanga kuita mbiri yekurara nevakadzi vevanhu zvinotangira pasituation iyo yekuti munhu anenge akadanana nemusikana voitirana zvese musikana iyeye ozoroorwa nemumwe munhu zviri nyore kuti mukomana iyeye arare nemukadzi iyeye nekuti language yebonde vanga vakunzwisisana zvakazara. Saka varume vakawanda vanozoita mbiri yekurara nevakadzi vevanhu kakawanda kacho apa ndopazvinotangira. Anenge akatanga nemusikana waakambodanana naye kuchikoro asati aroorwa obva amuteera ava mumareji. Chero vakazorambana asi anenge akutonakirwa nekuti akaravira kudanana nemukadzi wemunhu anonga akutoramba achienderera mberi netsika iyoyo yakaipa. Saka panyaya iyi bottom line ndeyekuti chinonyanya kuita kuti munhu azohura ava mumarriage zvinhu zvaakaita asati ava mumarriage marelationships netsika dzakamupinda muropa mabhondi aakagadzira asati apinda mumarriage ndo zvinhu zvinonyanya kucontributa kuti munhu azoita chihure ava mumarriage kudarika zvimwe zvinhu zvinozouyawo kana mava mumarriage. Saka nhau yepast kana kuti kuongorora kwakabva munhu wako zvinokubatsira kuti uzive kuti kwamuri kuenda kwakajeka here kana kuti kune rima.